Maiona here Drewmas Media ine dzidziso murwendo reupenyu. Mamuona here Andrew Neshamba ane dzidziso murwendo reupenyu. Mhuri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva e, ichi chirongwa kachitsva eh, chatiri kukupai apo tinenge patinenge tichitenderera ka nenyika yeZimbabwe tichimboonawo kuti kumaruwa uku zvakamira sei. Pano tanakidzwa nemusha, imba ino yamuri kuona haisi zimba rekuti rinonzi ye rakadya mari dzakawanda, imba diki, asi chatinakidza paimba iyi runako rwainarwo. Ishuviro yangu yekuti mumwe nemumwe anogara muHarare kana vanogara mumaguta vange vachikwanisa kudzokera kumamisha yavo kuchipiwa runako rwuya rwatinoona muguta reHarare. Regai ka eh, timbotaura namukoma varidzi vemba namama varidzi vemba tinzwe kuti eh, chii chakanyatsopinda mupfungwa dzavo kuti vakwanise kunge vachiisa musha wakanaka zvakadai kuno kuruzevha. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Vaya vaya eh, vari mubhizimusi rekugadzira maplani emarural homes tibatei eh, timboenda katinoona eh, kune maplani amakaendesa tichiona kuti zvakanyatsomira sei. Kana uchida kuvaka imba yekuruzevha yakangofanana here nemba yemuguta, ndezvipi zvinenge zvichida kuitwa? Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Maiona here Drewmas Media ine dzidziso murwendo reupenyu. Mamuona here Andrew Neshamba ane dzidziso murwendo reupenyu. Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri Drewmas Media, rambai makadaro. Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri Drewmas Media, rambai makadaro. Muupenyu tinosangana nematambudziko akasiyana siyana. Vamwe vanotorasikirwa neupenyu chaiko, vamwe kutorwa nenjuzu nenyaya yekuti vanenge vasingazive vangavabatsira. Batai Andrew Neshamba akupei vangakwanisa kukubatsirai. Respect chirwa nemoto ndakavakawo imba ino kuchiwawo kuonawo zvinoita vamwe saka ndakatorawo time yangu ndichivaka ndinokwana kuita idzo 2 years ndichingoti ndakavakawo onawo kuti mari yangu inenge yatidzikirei ndombomira ndaona kuti ndatsvaga tsvaga ndikaonawo kamari kanenge kakati o oh, ndopusha ndofamba ndosira panenge ndasira dzamara ndasvika pakuipedzisa gore rino saka kuvaka kwandikaita uku inyaya yeshungu inokupa kuti uvake chinhu chakanaka kudai inyaya yeshungu ndodzinopa kuti zvinhu zvidai so takangobvirawo tichingotendera tendera tichingotsvaga tsvagawo tichingoona kuti kuti tivake zvakanaka tinobvira papi kusvika papi saka tikaona kuti kuti uchida kuvaka zvakanaka haufaniri kunge uchimhanya unofanira kunge uchivaka hako mbichana mbichana ukatenga kamwe kanhu wounganidza udidi kusvika waona kuti haa zvine zvayo zvava pari nani wopusha wosiya ipapo wopusha wosiira ipapo kudzamara wazosvika patiri apa. E, asi sekufunga kwenyu e, sezvo maita henyu mbichana mbichana zvinogona kunge zvakatora mari yakawanda zvakadii kuti munge muchivaka imba iyi? Ya, pandikamboiweka ndakaona hangu ikasvika kuma hatongori zvekuma 4 4000 Ndakamboiweka because ndaingoti ndikabatawo pamwe ndoshandisawo kana 500 kana 400 ndombomira ndoshandisawo 500 kana 400 200 chingonyora pasi saka patikazoibatanidzawo tichiziwo pano patikasira tisati tabata zvemapendi pendi izvi inenge svika kuma 4 ikoko. Saka semari yaingotorwawo mbichana mbichana, semari yaingotorwawo mbichana mbichana, haizonyanya kuoneka kubuda kwaene. Asi kana wazoiweka wagara pasi, unozoona kuti ah, ko ndaita kunge ndiri kutamba ingawani mari iyi, ndo mari yandikasenzesa. Because ndaitomboita zvokuti pagore ndaiti ndikashanda nemotikari dzangu idzi, ndofanira kutoziva kuti ndikasenza pagore ndofanira kutenga imwe mota kuti vanhu vaone kuti orit ndo zvaari kuita izvi. Saka gore ndikangoti aiwa, ndingatimbozvimira mari yataifanira kunge tikashandisawo kutenga mota, rega tingopesa musha wedu kuti tingoonawo kuti kuHarare kuchiva unenge waonawo zvakanaka. Saka ukakwanisawo kuitawo zvakanaka kumusha, kunongokunakidzawo kunge kuHarare kwacho. Ndiri munhu anongofarira kuita zvezvipfuyo, ndiri munhu anofarira zvekungotendera murodhi. Mararamiro yangu ndeyekuita zvemushikashika, saka ndo pano mabasa ese aya. Motikari dzangu ndinadzo dzinokwanira idzo 3, zvipfuyo zvangu ndinadzo, mombe ndinadzo, mbudzi ndinadzo. Saka zvese ndingori munhu anongochiwawo kuti ndikangoonawo chinhu chinenge chakaitawo nomunhu chakanaka, ndongochishuvirawo kuda kuchiitawo. Ndikangoonawo kuti munhu haa ano zvipfuyo zvakanaka, ano mombe, ndongoshuvirawo kuti ah, dai ndangosvikawo apo. Saka nokushuvira ikoko ndikuona kuti aiwa, ndinenge ndiri kuzotedzerawo ndichikwanisa kusvika ipapo. Ini zita rangu rekuberekwa ndinonzi Crystal Mutembo, asi ndakunzi Mai John nevana vatatu, Mai John, Monalisa, Alice. Ndiwo musha wangu nemurume wangu anonzi Respect. Takatangawo tiri lolo, murume wangu achiita zvemushikashika, achitenga mota achichinjanisa. Ndichitoti madzibaba dai tavaka, vakati ah, imbomirai ndigone kutenderedza tizowanawo mari yekuvaka. Shuwa vakazovaka musha, takaita 2 years tichivaka mbichana mbichana. Taigara mukicheni iri one room, tichishuwira kuti tivakewo imba, tichishuwirawo imba dzakanaka muHarare kuti tiva tichigarawo kumusha nemhuri yangu nemurume wangu nezvipfuyo zvedu. Iye zvinowo musha wedu wakapera, taakugarawo. Vavakidzani vamwe vanozvifarira, asi vamwe vanogodoka nezvipfuyo zvangu chaizvo vanogodoka, asi hatinengowo nazvo kuti Mwari ndivo vanenge vachingotikomborera. Tinoshuwira kuti iye zvino imba yedu taakuisawo magetsi, kugarawo pakanaka, tichitengawo mafiriji, mastovhu chaiwo mumba arimo, masofa, zvese tinazvo, maTV, maredhiyo. Saka kuHarare hatina chatinoendera, tinogara kumusha takangofanana nevanorarama upenyu hwekuHarare. Ndinonzi Tambudzai Kadungure. Ndinofara ndichiona imba yasekuru vangu nemavakiro yakaitwa. Pandikasvika panapa ndasingambofungidza kuti vachaka imba yakadai kana nepavaigara, asi ndinofara nekuona imba yavo yavakavaka yakanaka kudai so. Kana vanhu vemuvillage kana vanhu vanodarika nemuroad chaivo chaivo vanotaura kuti haa, Respect vakavaka imba yakanaka. Saka ini ndinofara hangu nekuona imba yasekuru vangu, ende pandikatouya panapa ndatotanga kungofara nekugara navo nekuti imba yavakavaka yakanaka. Isapa ndaitadza kuuya kunoku nekuda kweimba yavaigara. Regai ndipedzese ndichiti enough respect kuna mukoma Respect. Aiwa, izvi zvinokudzwa, basa ngariende mberi. Manzwa, vane shuwiro yekuti dai izvezvi mukati memba tachiita zvakati zvakati, nekuti vazhinji vanofunga kuti kana vagara kumamisha ndekwekungobvisa ndove chete dzemombe, uchingopinda mumunda uchigara wakasviba. But ichi chidzidzo chatiri kuona kubva kuna mukoma Respect nemudzimai wavo. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisakadei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Friends. Goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.